sister. Right. Asi ndini hazvande vanogamuka hivi. Ndini unoitwa wani? Dai Senzeni na ndi sister zve mwe Senzeni chete ini. Senzeni. Zvisina sisters. Zvisina sister. Aiwa zvakanaka Senzeni. Vendaniko? Apa ndichambosvika pamashops apa. Ndakona izvi makasiyana navanhu vemuno ivi. Takasiyana pachipi. Mogeza zve. Kasi kuno mvura ikunedza. Muno hagezawo. Hawagezi. Ndindaga ndokugeza muno Ndowega. Bhegi muneiko naisizve. Unogara nezvinhu zvangu zvandisingazivi. Memukadzi kaimi? Ndinawo. Nevadzenya muno. Unyeva muna unopita chamukadzi. Unopitwa nemukadzi? Nekuita mukadzi ka? Muno. Usiwa kutaurisewa Senzeni. Imi. Watochinja rodi raunga usiri kuenda. Ndakuperekedza izve. Ndoniperekedza? Kamuinda ikoko. Manje mukadzi wangu anorova ke. Ndinorovera anorova ini. Anorova zvingaiti. Ndauya kumba kana vanoga vaenda mashops nyika yazokutsagai. Ungototsvagai nini? Uri right here Senzeni. Pachii? Wamwa mapirisi? Mapirisi ndimwa mapirisi. Wamwa mapirisi? Mapirisi. Zvinhu zvese zvitori right. Right. Ndiri kufara zvisingaiti. Ndakatoziva zve mazuva anondogeza zvenyu. Uri kugeza? Nekushanda ndoshanda zikaiterera ndoterera. Kana vanhu kai unogona kuita wachi material. Handizviziva zvotsvaga nani kai ndogona kuita wachi material. Ndozvavaikuudza vanhu? Chidzokera ungonotaura nevanhu vako. Chidzokera. Handichada zvekutaura newe. Handichada zvekutaura newe Senzeni. Unewo kai? Handakuudza kuti mukadzi wangu anorova. Hazorove iwewe chete kana indozorovawo futi. Ena hangu handidi zvekurova.